Kana usina kubarwa nemvura nemweya haugoni kupinda denga. Jesu kumuSamaria patsime, nguva yacho yatokwana zvino yekuti mubarwe zvenyu patsva. Ko munhu angabarwa seiko patsva? Ko munhu angabarwa seiko patsva? Ko munhu angabarwa seiko patsva? Hazvidi maternity wodizvi, hazvidi mbuya nyamukuta mudikani, zvinoda iwewe ugamuchire Jesu. Ndiko kubarwa kwacho patsva, uku ndiko kubarwa kwacho patsva. Sarudza chechi imwe chete inoparidza Jesu Kristu, unenge watanga kubarwa patsva. Vafundisi variko kumakereke vanokubhabhatidza nemvura nemweya, ndiko kubarwa patsva. Ko munhu angabarwa seiko patsva? Ko munhu angabarwa seiko patsva? Hazvidi vanoturika ruoko izvi kana mafuta ekuzora, zvinoda iwewe kutendeuka. Hazvinei wakauraya, hazvinei wakaponda munhu, Jesu aripo vakakumirira. Chero ngirozi kudenga dzinopemberera dzichiona munhu mumwe chete achibarwa patsva. Ndinoziva wakazara nemubvunzo wakafanana newaNikodhimo, rega ndikupindure ndatumwa naShe. Hazvidi baba wako izvi kana mai vako izvi, zvinoda iwewe nemwoyo wako. Ko munhu angabarwa seiko patsva? Ko munhu angabarwa seiko patsva? Mukafa muchiroya, baba mukafa muchipomba, kugehena munopinda chokucho. It needs total surrender, repenting my brother. Leave sin and follow Jesus Christ. It needs total surrender, repenting my sister. Leave sin and follow Jesus Christ. This is how a man can be born again. This is how a man can be born again. Ndiyo inonzi ICCM, International Call on Christ Mission. Ko munhu angabarwa seiko patsva? Ko munhu angabarwa seiko patsva? How can a man be born again? How can a man be born again? How can a man be born again?
How can a man